Hello, greetings to everyone, wherever you are in the world. Good morning, good afternoon, good evening. Some who can say good night, depending on which part of the world you are. My name is Abel, and my partner is called Gogo Sylvia. Those who are familiar with TikTok, they have heard a lot about Gogo Sylvia. She was on the platform on the SABC in May, on the ETV in South Africa. She is well known for her jives on the TikTok platform. Together with B. I have come with a topic on this platform, YouTube platform. Yes. But in the first place, the two of us we are married for over 50 years. That's the 50 years anniversary. We are originally from Zimbabwe. We are now based in the UK. There is a topic about marriage which we are going to have a lot of series to discuss about marriage. People have been asking us why we have survived our marriage for so long. Yes. But there are many reasons why our marriage has survived. For a marriage to survive, you need to love one another. Marriage is a contract. It's a contract signed between two people, the woman and the man. So it's a contract. Some people don't know that a contract, how it works. You've got to share everything. That's a contract. You need to trust each other. If you need to survive in your marriage, you need to trust each other. You need to work as a team. You budget together. You need to attend to one's other problems. Zvese izvo zvinobatsira kuti mumba muite moto wakanaka. Muchishanda semhuri. Muchibatsirana panenge paoma. Semukadzi nemurume. Unoona zvinhu zvichikomborera zvikuru kwazvo. Zvinhu zvinokomborera izvozvo. Vanhu varume tinokuta through a lot of problems in life. Zvekuti vanhu vanofanira kutarisira kuti murume achaita zvakati. But hazvirevi kuti problem isi inofanira kuti ipiwe kumurume ayo. Ngatingoweke pamwe chete semurume nemukadzi. Mokudza mhuri yenyu mune rakanaka. Vamwe vanobuda kunze sesu varume, ndini mumwe wacho aipita ndisikanzwa. Unobuda kunze unotsvaga zviri kunze. Asi unozongoona kuti hapana kwazvinokusvitsa. Chiripo ndechekuti uchandotsvaga hosha kunze uku. Uchandozvitsvagira mari dzichapera muhomwe. Uchatsvaga wanachiremba kuda kukurapa. End of the day hapana zvazvinobatsira. Ini ndiri kukuudzirai warume life yandaita go through over the last 50 years. Saka this is my own experience. I'm not saying you should follow what I do, but to those who want to listen, take my notes. Zvinhu zvakandibatsirawo muupenyu hwangu. Makati tikutaurirei wamwe wacho, saka tikutaurirei. Madzimai aya muchaaona so zvakafanana kuti iwe murume unoenda mushopu. Shopu inenge ine masheti akawanda. Imwe pink, imwe blue, imwe yellow, imwe black. But you go and choose color yauri kuda, design yauri kuda. Ndio unenge wada iyoyo. Ndio yakunakira iyoyo. Zvakufana nemudzimai. Unoenda mustreet umu, unotsvaga mudzimai waunoda. Ndio unenge wada iye. Ndio yakunakira iye. Sezvakaita Gogo Sylvia. Ndiye wandakada inini, akandinakira inini. Asi iwewe haangakunakire. Because iwe hausiwe Abel wacho. Saka hakuna zviya zvekuti hanzi inonzi kune mukadzi akaipa in the world, Mwari haangambobvumi zvinhu zvakadaro. Mukadzi anotowanawo epartner yake anotomuda. Murume achowanawo vice versa. Saka ndizvo zvinonyatsoitika muupenyu izvozvo. Saka zvokupedza nguva muchienda kumabhawa
takazvitiraya varume hazvishandi, unongofira mahara. Vamwe vemazera rangu wandakakura navo zvandiri kutaura iye zvinezvi panhasi pari zviri panhasi, they are 6 feet deep. Hawana kuda kuzvisiya. Ndakati ine ndikandisiyane nazvo. Anyway, we are going to have a lot of live shows kunonzi ku Instagram neTikTok, but I would say mostly ku Instagram. So if you follow, go ku Instagram yao page, muchaona zvichikubatsirai zvichaita mashows akawanda ikoko anenge ari malive shows. Why wanenge kuti tiite face to face discussion, tinge tichitoonana pamalive shows acho. Saka I hand you over to now Sylvia Gogo Sylvia something they call her, the TikTok fan. Sylvia, I hand everything up to you. Thank you so much, my babe. Vada kuramba vachingotaurirwa chete vanhu vacho, saka tine zvakawanda zvatichagara tichingokutaurirai. Fikirai nimbotora tumwe tumakopisi pangu twana ndichiita kungoti ndirege kunyanya kurasika musoro enhawo. Tine 50 years anniversary yedu yatiri kutsanangurira kumhuri yavakati tivabatsire nokuti sei magara mu 50 years imomo tiri mumarriage. Chikuru ndakatarisa zvangu chatinonyanya kuda kuti tizivane, tidzidzisane. Time, nguva. Vanhu vanokanganwa kuti nguva inopera. Ndichazoti ndodai, ndichazondozongomuda mukadzi uyu, ndozonyatsoita serious pagore rinouya apa. Ndozonyatso ndichaona. But time haimirire munhu ka. Uri kutowesta nguva yako, vamwe vari kutoita zvinhu zvavo, iwo wakangomira uri ipapo waiting for time yacho yekuti iripo yakandimirira. Saka ndoda kukuzisai kuti nguva chaiyo haimirire munhu. Time haimbofa yakamirira munhu. Chinhu chatakatadza kuita paupenyu chatisiri kuziva ndechekuti tinofunga kuti tinayo nguva, but that's the biggest mistake we do in life. We don't have time. Ngazvingopusha baba nhiya, kana murimi makada mai nhiya, kana uriwo mukomana wakada musikana uyu, chitongokontinyai ipapo muchitoita zvinhu zvenyu. Hanzi sando hanzi zvinonzi chinorohwa, simbi inorohwa ichapisa. Kana muri kutoda kutoita zvemhuri dzenyu ipapo mohwa matoita ipapo, ende zvinongoita zvakanaka panguva yamazviita iyoyo yamatanga kungozviita izvozvo zvakazvitaurwa nabhee wangu uyu, kuti hapana chinonzi uyu ndiye ari beautiful, this is beautiful. Zvinhu zvese zvinongowo zvinhu zvakadii, zvinongooneka nokuti iwo unenge uri kuda side ripi. Kana uri kuda pingi yavataura ndo yaunoti ndiye wako, ndiwo uri kumuda, hakuna kuti ari kudiwa nomumwe munhu. Saka kumadzimai chandinonyanya kuongorora, chandakanyanya kuongorora, chandoda kuti nditaure ndakamirira kwamuri madzimai, cheating. Hakuna kumbofa wakachita murume wako uyu. Hakuna kuzozviita, never ever in your life. Chinonzi musha mukadzi, although we work together, woman and men, whatever, wife and husband, tinoshanda zvose zvitiri pamwe chete as a family kuti tizoita vana ivava tichiita mhuri dzese. But musha mukadzi, kune nhirikini inogara ichitaurwa kunzi benzi romukadzi rinoputsa musha waro nemaoko mairi. Hatinambonzwa kunzi benzi remurume rinopusha. Isusu vanhu vakadzi ndisi takanyanya kungove tine mitemo yakanyanya kungove yakanyanya kutaurwa nezvenyu. Although varume vachitoravo basa rekuti ndo vanenge vachive mahead of the homes, mahead of the family, whatever, isichiteerawo sahelpa, tichibatsirana tiri paside pavo, whatever, tichidhiraivhana tichidaro variwo musoro wechitima kana whatever, kana ndivo vari kudhiraivha ndege vari panyanga, isu takagara tiri paside tiri kuenda tiri kuteera. Ndo zvainenge yakaita marriage ichiita setup yacho. But isusu vakadzi tinofanira kuve tinopashanda chaizvo ipapa. Ukamuratidzawo kuti I respect you, iye anokurespect. Chaanonyanya kungoda chete varume avo, they want respect. Respect him, iye aneidzora futi kwauri. Nokuti ukangotanga kuzviita ndiwo amai vapo pamba, ndiwo wasarudzwa. Chaanoita ndechekuti akutora kuti let's build the home, let's build the relationship, let's build musha wedu ukure. But iwewo manje semukadzi,
chiteka your time kunyatsomudzidza nezvake. Take your time kuti munhu wangu yanoda chii. Ndio contract yana itaura. Ndio pepe pakapachitaurwa manje nabhee wangu uyu kuti contract. Saka nzwisisanai. It's your time, inguva yako iwewe mukadzi kuti uchinyatsoona kuti ndochiita sei. Nyatsoona kuti vanoda zvipi. Vakadzi tinotaurisa dzimwe nguva, we talk too much. 100 words per second. Murume asati atombodaira. Ndozvatinoita izvozvo, ndozvatiri. Ndiri kutaura zvinhu zvataka hazvishande. Ozongona akangonyaradza awangu akangonyarara. Haana kana chano ndinobva ndamupa mazwi ekudai mvanda kuti zvakati ye kutaura. Mazwa. Zviite mumarriage. Madzimai ngatizvidzikisireiwo. Tizviisewo paside pevarume vedu kwete kuti tiri madhometa ari kutsikwa ayo. Tiri kushanda as a team, husband and wife. Ndo mamwe manhingirikinani kakusire mamwe reasons why marriage ichizogara kana kuti dzichizoparara. Zvandiri kukutaurirai zvekutaura 100 words waya zvinoparara. Uchiitawo uchizvidzikisirira kuitira kuti zvinhu zvako zvizoita zvakanaka uzonzi mai vakanaka. Mumarriage umu munobhiridwa nezvinhu zvakasiyana siyana. Kuutano hwatinowana kuti tive mhuri ine utano. Iwe amai unenge uripo wakamira uchibikira mhuri. Baba wanda kuwanawo zvabikwa namai. Matake away ariko. Kana muri wewe kuti from Monday to Friday anenge ari matake away, Sunday to Sunday anenge ari matake away. Kudya kwakadariko kwakuvake miri wako zvakanaka. Ivai madzimai anobika uine ka vegetable garden kako karipo pambato madomasi kangodaro, you know the way how we grew up. Tiri koko seZimbabwe isu zvatataura tinobva kuZimbabwe, we speak Shona, that's our language. Tinoziva zvatinoita. Ndo kakuriro katinoziva nichitaura zvangu kuti ndo makuru atinoziva. But all over the world we know kuti munhu wese anongozviita izvo zvatiri kutaura. Saka iwewo mukadzi akangwarira ane tumuriwo twake tuuvhu twake pasaidi uchibikawo zvinhu zvinobikika. Uchinyatsoonawo kuti izvi zvinoita kuti zvinyatsodai mafuta akawandisa. Izvi zvakadai uchiedza kugadzirisa utano. Vana vanodya zvakanaka, vana vanoita ganda rakanaka rinopenya nemavegetables aya. Nyama isiri inobva yaita kuti vana vamva vanzi vari kudya chaizvo nokuzora majarina akazara pachingwa. Ndozvino zvaita kuti vana vanzi vari kukura uchizadza makaka mumatii. Food kills. Chikafu chinouraya. Inini ndinokuudzai ndakamira pano zvandiri kuita ndakaidai. Ndaita put on size 44. Sorry, 24, size 24. Ari kutaura bhee wangu pasai ndandawedzera. Ari kutaura kuti 24 and OS. Ndakaenda kuzoti maOS ari kweri kuti ndione kukwana. Handiti muri kuona. Because ndaidya. Half that. Kudya kwandainyanya kuita kwandiri kutaura majarini pachingwa. Jarini raindinakira zai, raindinakira vasikana zai, munongoriziva zvakanoita kana rafuraiwa. Ende zvaindinakira nechingwa ichi ndichiita netii inenge ine mukaka wakazara. Handina kuziva kuti ndiri kutozviuraya. Nyama ine mafuta ndiyo yandinoda, farika iyo beef ndiyo yandaidya. Pandakazotanga manje kuti zvino ndaakutambura nawo miri uya ndaapre-diabetic, zvinhu zvako zvakundinetsa, high blood pressure, maziso haachanyatsoona, ndakupfeka magirazi. Ndopandakazoudzwa manje nemadoctors kuti ukasaita maintain your body, ukasaita look after yourself, hapana kwamuri kusvika mai. Ndakanga ndichitoripa pandisati ndasvika kana kuma 45-50 pandakaudzwa izvozvo. Pandakazotanga manje kuzviteedzera, now I am 66 years. Pandakazozviteedzera ipapa ndopandakaona kuti zvinhu zvangu zvakutoita zvakanaka. I had to listen. Imwe subject iyo yekuti tinokwanisa kuzoitaura futi tichitaura kuti zvinozofamba sei, tinokwanisa kuzoitaura futi ndiri kuda kudedzinga kuti rume isiyei. Saka kune vanenge vachida kuzobvunza tichikurukura mune muchinyatsobvunza hatinokwanisa apa gogo panofamba sei. Gogo Sylvia is there to help you and bhee wangu anenge ari kuchikubatsirai. Hatisiyani nabhee wangu, takaona ndo zvinhu zvinotoita. Tiri happily married, tinofara, tine mhuri dzedu, tine vana vedu zvatinogara tichingotaura, vana vedu 4, vazukuru 10. Vatakaita tiri 2 pamakore ese atagara 50 to 50 esa. Zvinhu zvese zvisi zvinongotifambira zvakanaka. Tichitamba music ende tinoida music tichitamba. Music inobatsira kubrain uku. Unoramba uchingoglowa, uchingoluka young because mune muchikuita zvinhu zvenyu ezvo tiri kutamba nawo vaduku ndo vatiri kutamba nawo muTikTok. Tiri kutamba nawo twana tuduku tukutarisa so kunyatsonzwa. Vazukuru vedu Vanenge vachitotaura makore avari kutaura, gore ramuri kutaura iri gogo. Ini ndandisati ndatombofungirwa ndichave vinge. Saka ndo vana vandiri kutamba nawo iva, tuvazukuru twangu.
Saka teererai vazukuru twangu zvatiri kutaura izvi, nekuti vamwe vechikura ava tiri kutonzwa vana vari kutokombirana kuti havadi kuuya patiktok, havadi kumbonzwa. Tikati uyai mumbonzwawo zviri kutaurwa zvipindeyo patiktok, havadi. Saka imimi vandiri kutamba navo vana vaduku ivo ndoda kuti mamarriages enyu aite. Kana murimi vasikana vana vakomana vavo ndokwandiri. Varume mamarriages vechidika, chengetedzai mamarriages enyu, respektai varume venyu, never cheat. Ndiri kutaura ndakamirira imi vakadzi. Saka sekuru ava vanenge vachitaura futi kwamuri varume, regai vambo kuti vadzokorere futi, dzokorerai futi sekuru. Izvi zvekuchita izvi takabva nako hapana zvazvinobatsira. We've done it, we've been in the pub tichimwa doro tichidini, but unozoona end of the day chauya kumba hapana. Saka what we are talking about is we are talking through our experience yataita go through the 50 years. Those who are doctors all follow, they can follow that. Wasingadiwo zvavo no problem. But tikuudzira kuti the road yatakafamba nayo yakamira sei. Wamwe ma-ages angu, as I said, they are now 6 feet deep. Havana kuda kuteerera. Saka zviri kwamuri kuti mungade kufamba nesu here. Tinge tiriko paGogo Silvia kuYouTube, you follow us, kana kuInstagram, kana kuTiktok. Just Google Gogo Silvia, you find us there. Tinge tichijaiva, tinge tichikurukura. Saka zviri kwamuri. Wada kutiteera kuti tofamba tese. Saka izvinezvi tichamboti isei karombo kedu katakumbotamba, tomboita kabreak mbichana muchimbofema, nesuwo tichimbofemawo, tomboonawo kuti zviri kufamba sei. Pamwe sekuru vanowo kwenyawo panenge pari kungova pamusana apa, ndobwedzawo kumbodaiwo kuti zvingofamba. Munongoziva kuti Gogo ndongotaura zvinongonakidzaka. Tikaramba tongotaura zvinhu zvongoti tinombotaura mamwe majokes atinongoitawo tiri mumba kuti mungoziva kuti zvinongoitwa. Hazvina mhosva kuti ari paeji yechi 66 yatiri uyu ari pa68 ari tinongozvifarira. Hapana kana chinombochinja nekuti wachembera, but musatambise nguva. Panguva yacho yamunenge mawanei kuti mawanana, keep your time, nguva yekumirire, musazoita muchingovarairwa. Varume bhajetai mari dzenyu nevakadzi. Ndo imwe problem huru yatakanzwa yekuti varume havasi kumbotipa mari, hatibhajete navo, havatitengere kana chii, mari haiuye mumba, havatenge zvokudya, havaite zvakawanda. Vanogara vari kunzoko, varume they are cheating. Saka manzwa zviri kutaura sekuru. Zviri zvokuti kupa mukadzi mari izvi, I think sekuru tikapedza kutamba vachazokuudzai kamwe kastori katoda kuti mbokutaurai kanokubatsirai kekuti mukadzi anoitwa sei kuti umupe mari. Mitemo yacho mimwe yatakamboonawo, yatakasangana nayo, yatakadzidziswawo nevadzidzisa tichizozviita zvibva zvatiitira. Isai mhingirikiri music timbotamba. Isai rwakambara kuti tati music yekuti ndiwe vanoida chaizvo vasikuru vedawo. Timbotambe zvinezvi tichitsika zvedu tichimbodaro tichigadzirisa iyo topic yatakuudzai kuti toda kuzokutaurirai kuti zvinofamba sei. Ndichizopedzisira ndichikuudzaiwo kuti relationship iyi kuti izonyatsoita akasimba zvinenge zvakadiwa, although pane zvinhu zvakawanda zvatinenge tichikutaurirai. Zvakawanda zvatichakurukura vasukuru, zvakawanda zvatinokurukura zvamungade kunzwa. Muchingobvunza zvamunoda kutaurirwa, zvatinoziva zvese tinokutaurirai, because patave zvinezvi neupenyu hwatiri, makore atave, handifunge kuti tichazowana zvidzimwe 66 years idzodzi tinenge tichagurei. Kunenge kwangova vanhu vaive vangochembera, vakurasika njere, vasanyatsoitawo zvavo zvakanaka zvavachaita whatever. Saka zvese izvi zvatiri kutaura zvese izvi tiri kutaura tichiri kugona kuzvitaura pamupa 60 years apa, pasina zviya zvokuti handofunga ezvino vanhu vaya vanenge vakuda kupenga. Vanhu vaya misoro yavo yaichinyatsoita zvakanaka. Saka haregerai tione bheya wacho anenge aruwana rombo rwacho vanongoshandiswa kamukagajeti kaka kavanako akati tingoita zvinongofamba zvese. Tiri kungofara zvedu tirimo munomba medu munomu, hatina zvinombonyanya kuti netsa. We are so happy married nasekuru, tinogara zvedu zvakanaka, tinodya kudya kwedu kwakanaka, vazukuru vedu tinawo, tikamboona nguva tinovaona, vana vedu kwavariwo ikoko kwavanenge vagere tichivatsanangurira zvatiri kutaurira vamwe vana weizvozvo zvimukiteerera, because tinenge tichitoataurira chero varimo mudzimba mavarimo. Ikachirira manje tinoita kutotanga kutotamba, so munongoziva kuti
gogo Sylvia ndevekutamba nabhei wavo. Isusu kana tasvika takutora nyaya yekutamba kana kudhanza so tinotamba. Kuratidza kuti chii tanga tisingagoni kusumudza makumbo takanyanya kugumira zvino tasirimirira takudi takuchinyatsotsara DJ zvese anongogona beongo. Ukaita zvakanaka mumarriage Christmas inoitwa pakati pegore gozoitwa futi kupera kwegore asi kanaka ibika ibi. Saka takati tiri kumbofara zvedu tichimboti tizoona kuzopedzisa nyaya. Amai wabata nyaya yebudget. Ndakukuudzirai story yakaitika, true story. Baba wangu wabva kumareserva auya kutauni kwandaishanda. Kwandaishanda kuma-small towns kuZimbabwe uko. Wadzimai wabata homwe hawana kana chekubata kuti wangabike nei usawi mumba. Kwautofona pafoni kuti baba wa George imi ndigireiwo mari ndashaya mari kuwedzera madomasi. Baba wangu wari kuzvinzwa zviya izvi. Ufunge zvakanyadzisa izvozvo. Ndazodzoka kubva kubasa. Kanzi mwanangu unoshuwa kuti iwe unofamba nemari yemadomasi muhomwe. Panoda mukadzi madomasi. Unotsvaga mari yekubvisira muhomwe uchitandika madomasi.
zvinhu zvakanyadza zvikuru. Wakazoguma kuti iwe uende kuchikoro, amai vako ndaitopa mari yangu yose yandaishanda, saka iwe wakazodzidza mwanangu. Izvo hazviitwe izvi. Kubvira musi iwoyo ndakaudzirawo vana vangu, ndakaona zvichitoshanda. Mudzimai akavabatawo zvakanaka, munoitirwa bhajeti mumba mukatotenga zvinhu zvakatowanda pane kuti uswera wakaisungirira mari muhomwe. Uchinobhajeta kusaidi, Uchitobhajeta kubhawa, uchichengeta vana vavamwe zvichinzi akafanana newe. Mazenda zvinokumanhingirikini kuya kunonzi munhu akuzochema azoudzwa kuti mwana wauri kurera azi wako. Garai kumba nevakadzi venyu, garai kumba nevana venyu, vana baba baba wanhiya, vana Gilbert musoro pangu. Anyway, introduction chete part 1 saka tichazenge tichienderera mberi nenyaya yemarriage. Ndiyo patinoita kanangana kunyaya yemarriage. Isusu tiri paTikTok platform ndo patinowanika zvikuru, asi we're going to join up neYouTube iyoyo. Saka if you Google paTikTok Gogo Sylvia, you will see more of our videos there. Saka apa nditi maona kuti Bhei akadzidziswa nababa wake. My Bhei yakatodzidziswa nababa wake kunzi ipa mukadzi mari. Zvakatotibatsira ende takagara tiri in good books kusvikira vazoshaya. He was my best friend. Vakatobuilda marriage ikatoita ende tikatorova budget tichitochengeta mhuri yese kumusha kopi ma-in-laws. Because of that zvakatochinja marriage. Saka zvataura Bhei wangu izvi kana zvichizonochinja mumwe akateerera kune uyo yezvinanga asiri kupa mukadzi mari, ukangotanga kungozviita chete. Handiti matinoda kunzwa zvatakanga tichiita nezvatakafamba tichiita kuti tisvike 50 years tiri mumarriage, ndo dzimwe dzacho dzatakatamba nadzo idzodzo, ndo zvazvakaita. Saka baba wavo ndokavaudza shoko iro ramanzwa muchitaura, ini zvakatondiitira. Ndobva ndavewo minister of finance, ndakairowo budget. Anyway, moswera zvakanaka, morara zvakanaka, hatisati tapedza futi. Tamboti kana tatamba toda kuzombotaura futi zvokuti zvine utano sei izvozvi zvokuita nikirikini izvi. Toda futi kuzoti kana taakuzvitaura tozenge tambowana mamwe mainformation acho kuti makazvifambisa sei kuti tive neutano hwakanaka. Koya kana ukangochibika kubika kwakanaka kuti zvinoita sei kuti uve nemiri wako wakanaka. Koyazve chine chatiri kunyanya kuzviitira zvokuti kuve munhu anenge ari miri wako wakanaka, uchinyasonzwa miri wako uchifamba zvakanaka, mugere zvakanaka, musina zvinokurwadzai mumba, zvinoita kuti rudo rwenyu rutopisa moto. Runotopisa moto nokuti munenge musaremerwe nezvakawanda. Hanzi usazviremedze miri, rega kuremedza miri uyu nechikafu chaunodya, hakuna kuzviuraya. Saka toda kuzozviita futi, tozozvitaura futi, tiri kungosiya rumai futi nzeve yezvinopano tiri paYouTube panapa kuti ndo zvatakaita go through nelife yedu. Saka follow us kuYouTube Gogo Sylvia, follow us Instagram Gogo Sylvia, Facebook, YouTube, Instagram ninge chungo Gogo Sylvia. Gogo Sylvia ninge tripo. Saka hapana chinochinja. Google us now, you find us there. Have a good day. Nemiwo moswera zvakanaka nesichaswerawo zvakanaka. Tinotenda ezvino tinoda kutenda mafollowers mese muri kuti follower, tinokutendai kuti tive zvatiri ndimi. We salute you.